Ha guys, network iri kunetsa guys. Ikaramba pateta kutozodzoka rimwe ndotochinja network provider. Ndochinja ningikiri, ndochinja phone yandanchandisa. Ndochinja phone yandanchandisa. Zvakaoma. Ndochinja phone yandanchandisa. Asi ndandiri pa line pa phone nchimbotaura na nemunini wangu ya varume vanonetsa zvakangooma hazvo. Ndachimbotaura naye munini wangu ya nyaya yake. Varume vanonetsa. But anyway, zvinowanikwa. Hameno regaitite pane nyaya imwe yaunzwa zvakare ishi. Asi regaiti ndati vanhu vacho ngavauye. Nevana vanonzi ngavauye. Naiwe tafadzwa Zimbabwe Jackson kuZimbabwe unoita seiko? Naiwe tafadzwa Jackson zikwa itafadzwa Zimbabwe Jackson. Uri kuzvifambisa sei? Okay, itafadzwa gadzirira tikuya nenyaya yako. Nyaya yako tikuya nayo tafadzwa Zimbabwe Jackson. Tikuya nenyaya yako tafadzwa. Tikuya nayo nyaya yako. Right guys. Network iri kunetsa ndisoti chichi kunetsa inyaya yekuti magetsi because magetsi acho anenge atonetsa anenge akatoenda kana mudhuze imomo saka mabooster chichi zvinoto affectwa andimona zvinoto affectwa network saka ngati timboti wangu ipa tichamiri zvokuti chi because magetsi anetsa South Africa guys kana zvokutomirira kuti vanhu kudika hapana zvatinochoita atimbopinda ipanyaya guys muri kuona nyaya iri kuitika guys makaiona nyaya yanetsa South Africa iyi yagororo uyu mbavha gororo uyu uyu asi mbavha muurayi Tabo Besta wangari mujere maximum prison wakatiza maximum prison asi kutiza kwakaita akabatsirwa nemhikiri nemukadzi wakanyenga ari mujere imomo andika ivo doctor vanandishaura ivo doctor anozani kostara ke mukadzi nandipa magudululo anzi maguduchi ameno iye nandipa magudusho saka nandipa usha akaita akaba mabody 3 andika ndobva aba body ndobva vainda vakanopisa body anoti yakapinda ndopano tinoti isindicate nemaprison orders anenge aripo mugemiri body yakapinda ikaonekwa yakatsva museu ratavo uyu airepa vanhu Tabo Besta uyu anomaona asi hapana kuitwa forensic kuti ndiye akapfeka death yake and asati apfeka death yake Tabo uyu amenoti anga ne laptop mwani muzati tomboita maningikiri busted abroad vanenge vane mafoni patishara nawo paya saka iye anga ne laptop andika akatovhura account akatanga akaconvince vanhu kuti ane company yezve trading chichi akaita mari yakasviba zvaita vana hashipa pizvia akaita mari yakasviba ari mujere akaconvince vanhu kuti mwana wani we anda nezve vanhu vakainvesta mari ari mujere zvake anomaona achizvita munhu anogara kuDubai uko anomaona vanhu vakadira bag ari mujere pa South Africa panapa andika this is how bad this guy is. Doctor kuti vakanyengwa sei doctor vatoremba icho vene murume wavo mufunge nevana vaviri Dr. Nandipa kuti vakatosiya murume wachisira mukomana the things that we do for love papa nechizoti guys tinoseka vanhu vanenge vajutwa murudomo because he was vasangana nazvo tikutaura of a whole doctor here andika angani life yake iri bow slay queen ya doctor yakanga ine vana vayo tune murume yakatiza murume yaudzwa my I love you na Tabo Besta izvo zvanga vatiza akazviti mwana wa mutsipe andimona akazviti mwana wa mutsipe kuita uya pana mwa kumbotiza mujere uya anozani pana mwa kumbota kutiza uyu mtema uyu kumbotiza mujere munhu anozani wani munhu akatiza maximum prison ya anozani so akaita mari yekudaro vanhu vachisamari ari mujere zvake achitamba navari ari mujere saka ndofunga akaisa vanhu papayroll anomuzana anosa papayroll guys anomuzviziva people wanosa papayroll akaisa maprison warders papayroll anomaona akaisa mapurisa papayroll akaisa ndofunga mukuru wejere papayroll saka iye aita mari ari mujere laptop yake anenge achitogara munhu uyu guys vanhu ava vanenge vachitogara life dzakanaka haadyi chikafu chinodyiwa nevasungwa ichi anenge delivery inotuya kuzodhilivhera pa achitolipo chikafu chake chakanaka anoona museu make anenge achitone seura rinenge richitove nemashitsi akatonaka chaicho malinen sheets muri kunzwa anenge achiti aiwa kwete chidhumo namasendeke wemuno pane wemuno yakatiza muno mujere muno wani munhu akatiza mumaximum prison muno Anania Smart ana good letu Anania Smart wakatiza mumaximum kunoko anowana mu South Africa munhu wani akatiza maximum muno South Africa iye Anania Smart ndiye wani banditira akatiza ku maximum prison wani saka uyu atori handsome Tabo Besta mukamuona saka medemba vandofunga vakapindawo papayroll in the process akapesera vazodanana naye uyu Nandipa saka ipo ndobva vapisa chituna ndobva afeka death
handini doctor mukadzi anonyora kazvese vapfeka death kuti afa chichibva kwacha kunge munhu afa iwo ndivabatiza andimaona batiza kudaro ndokuinda kuningikiri vabatigwa kuTanzania uko ndokuvabatigwa uko Tanzania uko vakatopfeka zva zvekuvhara zvemaindia zvemamuslim kuda kunge vaida kucross handi vane bhegi vanenge vane mainternational shows accounts vangoda kutokrosa kuinda mberi nandipo vakasiya mukadzi wakasiyana ndoko wakaonekwa kai vapinda vachibuda muloji ndokuonekwa nemusikana weparticipation ndokuvasiva sevanhu vachibuda matv ese hanimaona asi muno muSA muno vari kunzi vanga vamboonekwa hanimaona mapurisa akatoudzwa ndofunga mapurisa angati papero guys saka munoziva here kuti mapurisa emuno South Africa ahori guys mapurisa emuno haahori havana mari mapurisa emuno but munoshingirira varipo vanenge vane mukaona manje dzimba dzavanovakisa mapurisa dzavanovaka mukaona kadzanuka vanenge vari pamapayroll emasyndicate kwai best narrator ayo ekayolanda kuti zvinakidzika yonata iyeza kukutsanangurirai zvinyatso kufaya hanimona chituna chavakapisa zvituna zviri mumocharumu saka ndozviri kuda kuti zvichaongorogwa iko zvino kuti aiwa Roslyn kopa akaningira ndikuti ndi doctor wemskin no problem doctor weskin ndi doctor futi ndi doctor weskin anti but she is the one who stole 3 corpses guys network idonetsa scan network idonetsa asati sikumira ndei right title yekuti doctor azvitanorapa tozviziva Roslyn ndati ndichiterapo doctor nandipa ndiye akaba 3 macorpses andika akamapa sei iye ari kuskini akuiti zvezvitunha uko kwakuine link anditi iye anga doctor aita zveskin zvechokwadi she was a skin doctor but obvious kwakashanda mari kwese handiti anga ine link obvious because kune zvitunha 3 zvakabiwa follow this nyaya closely utizodzoka totaura panapa handari kudzoka kukoti kwanzi muswa muna April imomo animaona ari kudzoka kukotika follow this nyaya andiwana pane zvitunha 3 zvakabiwa ne1 chakaziswa 1 pamuseo paakatiza uchinzi ndiye afeka death yake animaona afeka death yake saka tikuda kuzoziva kuti zvitunha 3 Dr. Nandipau akazviba kupi akazviwana kupi right story for another day andi koti rikuya tichange tichifollowa koti tese angani medical doctor exactly Caroline she was a medical doctor but angani business rake kusenten reskin that's what I know. She was a medical doctor, but she had a skin clinic kusenten yaigadzira zvema skin. Angane chi business yake che skin. That's what I know. But anyway, atidi kuti tite naro. Tozofollowa koti tose kuti gowana kuzodzoka tita debate zvakanaka nditi right. Saka wada rinobva vatiza nobva vainda guys vanhu vanoinda vachifamba pesa pana kuti mungabuda muno South Africa ngobuda kuTanzania musambosangana nemapurisa handimaona mapurisa vakasangana nawo parod apa asi zvimwe zvese izvi handimaona havana kubatwa havana kubatwa meaning to say kuti saka vanga vachidi vaidhiza mari vachiinda handimaona tikutaura aslay queen ine vana tune murume wayo yabhilivhiswa kujere nechikomba ndikuwei futi muchiseka vakadzi mimi anditika ndikuwei futi muchiseka vakadzi kuti wakapusa unodliwa nemurume wakapusa handiona hazvina chikoro zviya hazvina kungora zviya kana ukasvikirwa negangster chairo ukasvikirwa neginza chairo mai mwana rikakuconvinza rikakuzwa maswiti helele rikakuzwa maswiti nonsense rikakuzwa maswiti I love you manonsense mai mwana unokabira iwe doctor vakasiya mukadzi vana vavo tule murume nelife yakanaka yavanga vainaye vari kumbokondo nemapictures avo mamwe andakaona nezuro vari kumboko vari paswimming pool vakatopfeka gauni vakadai iko zvino vakuinda muchibhedha chakadai ndo life yachi hanzi apa aive slay queen zvake akati slay queen zveiwe blessing hanimaona so isoda kuti zvinoitika zvinhu zvimurudo guys ndakambokudzai paya pakamboitika dzimwe nyaya dziya paya dziya dzavamwe dziya ndikati guys zvinhu zvimusaseka izvi hanimaona hazvisekani zvikuti kwai munhu apinda mugudza rechichi hazvisekani zvino kuti mangwanaka mazviona muri kuonaka ndikuti guys unenge wabhilivhiswa guys ukabhilivhiswa unoita yose handi mazviona right saka ini ndati nyaya ikai haipereri uku kumaSouth Africans ipapa pamadiaries apa
pamadiaries apa paripo vamwe vanhu vakatodanana nembavha dzavandoziva but nyaya yacho kungozoti panguva yachona nongoshinyara kuti uitaura ndichiona kuti guys ndikudanana neekonomi mirai ndikudzezve ko musikana uya uyu wokuzimbabwe wegirini ushu uyelobhoni usirei kwini ushu wokuita muchato wokunetsa paninga apa pazimbabwe uya wokupfeka zvinhu zvegirini uya wokudeedza mubhudhi wekunigeria vakauya kuzoimba mavaziva sirei kwini vaive kuinstagram vaya mavaziva handi makona newspaper uchinzi vari kutsvakwa izvezvo vari kutsvakwa kunigeria kune interpol vanzani musikana uya takanyora isita mucomment section guys hesikero mudenga vanonzani musikana uya wepaharare uyu unonzani blessing unonzani musikana uya wepaharare uyu slay queen unonzani akanaka uyu anonzani guys Daniela wameno iyeye Daniela Danai orochi hanti mashona ivo vaya andimbona zvivari kutsvakwa guys mudadu makauona muchato handika vazhinji mukati we tapping into the anointing guys tapping vazhinji venyu vakati kudi paya tapping into the anointing tinototepa uku ndo kunonzi kucheta zvogu mukataka kukombeya miraitaure chokwadi mukataka kukombeya vanhu imi chiti muchikombeya michato yevanhu titimbotara tikati guys zvamunongochiva izvi zvamunenge musingazivi zvabve piyeyu munhu wangovuya munigeria uyu vameno but hauchitauri chero kazvifunga hauchitauri pane vanhu kunonzi godo anomaona kunonzi bitterness inowedzera kuti bitterness iyi ukazvitaura pane vanhu kunonzi vane bitterness ava vegodo avo ndokora vachitukwa kuiri zimbuya rekuroya repakona iri regodo iri bitterness asi time uteo watinoziva time uteo takazoona newspaper rakutenderera apa imi madiaries vana vangu ndoda kutsiurai takazoona newspaper rakutenderera apa kuti vari kutsvagwa izvozvo so ine interpol vakaonekwa chero izvozvi kuzimbabwe vanotobatwa voendwa off hamene kwa vakawanda kuti vari kupiso unokuti sure ukada kuti uzvitaure kuna bitterness zimbuya repakona iri kuroya amene kuti unenge uchingozonzi unoroya zira rako kuti chiri kunyengwa chiri mudating game here guys kuti ngaipita jela hanoda jela sindeva vanenge vachitora mazira pamwe chete zira yedu aya tichaitawo here dating asikana andimaona kuna uchinzi asi nengotoyasona kuti something is amiss but anyway we leave it like that time will tell kunotozichembera repakona rekuroya enuzai andiona tongoti time will tell siyai zvakadaro hanzi ndokumbirwa namba dzenyu ipaiwo rain chino namba dzangu guys anomana mukwanzi taiti vanhu vakati ndiito inonzi wedding mukatanga kukombeya michato yevanhu guys muchikombeya muchato wanhingine ukaita wedding of the year asi ndiwo wakaita wedding of the year muchato uya ndiwo wakanzi wedding of the year muchato uya how many years asi 2 years down the line kana 3 years down the line newspaper 4 vari kudiwa nehuman inonzi drug trafficking panigeria apa tinokuvudzai musangochive tengese magwinya zvichanaka handi muri kuwa tengese magwinya zvichaita musangochive zvamusingazivi kuti zvabuda nepapi handi mawa right saka muri kuona nyanzvaka dzinoidaka saka izvozvi ndauya kuti timbovhura malaini timbohwa pano padiaries handika vakambodananawo nembavha vakambodananawo nemhondi vakada mbodananawo nevakaromba tongovaisa muklasi 1 vose animaona timbonzwawo kuti hanzi nandi pamedicator with meda but yave nyaya yatariswa nevanhu vese manyaya iyi yave papublic zvekudaro amen probably amen but payakunetsa kuti ibude hanzi true too much yes sevele masikulu matina kuti wava bitterness vane bita lava valoya vatakati lava avagogo vasekoneni lava mazigogo avakoneni siyatuko so unoona ukuthi tokunotiwo nice beautiful akuti beautiful tingarega nice beautiful but mumwoyo mako sevanhu vakuru nengo timu rakaona ri padiaries vanhu vakuru vanenge vatombo vanenge vatori nezvima ideas zvavo nezvanofunga but havakomenti vanozongoenda vanotiwo nice asi nekuti amen congratulation sure well done hatiregi kuisawo unozonzi muroi handimaona asi unenge watoona kuti pane zvinhu zvisina kunyatsobatsana zvakanaka handimaona right saka mucomment section mumurimo indoda kusanamba ka timbohwawo nyaya musazvitore personal guys shando uri kuseka don't take it personal guys andika it's just a kuonesana pano apa mukatasa page rino iri we talk on things that happens in our day to day lives handimaona tine chida zvinhu zvinoitika in our day to day lives zvatisingatauri zvisingagoni kutaurika isusu tinoyatodzizeya pano andika tozoona panapa kuti zviri kufamba sei nyaya dzakamira sei handimaona saka
andisena tichingoti nice andi tinosvika tongoti nice senge kana makapfeka SIS MELLY diaries paya michishandisa iyo andiselina chero mukaona chii munongosvika moti nice masho andi musasvika muchimbutara zvino zvinhu kunonzi zimbuya ripakona zimuroi munongosvika moti nice congratulation hey beautiful modarika chero zvisiri beautiful masho munongoti beautiful ndakupa itip kuitira kuti tinozonzi zimbuya ripakona zimuroi bitterness right saka toda kumbonzwa ukada kuti mwana wabheti waita seizvo saka unototi nice unongoza zvakaona unongoti nice munyara right saka handei guys timbovhurawo timbonzwa yesitatenda moli nokuti munhu wangu gona nhasi nandichitokufunga naiwe nandichitokufunga ndichiseka imwe nhingikiriri yako yandakaona riu yako so wakagera musoro nandichitoseka right saka inzwai munzwe guys hanzi mina I don't say nice that's why I'm always blocked manje mina severe chinyikuchele you must say nice for you to survive otherwise you get blocked just go and say wow beautiful nice just go and say that you survive hanmona saka ndikaitimboisa namba ndaisa guys kune vese yesidhona vanoda kumbotudzawo kuti experience kumasuroko paukadana nembavha yako zvakafamba sei handika chichaitika wakazoziva sekuti imbavha wakadana neconman wakatombodla mari precious magenga zviri sei sei wakadla mari handika kune vakatsenga dhora guys chekumari cheche wakazobudikira sei wakazopona sei kuti usazowanika uchibatanidzwa munyaya because kazhinji kana mapurisa akuinvestigata newe wacho newe wacho unodi unosungwa kazhinji kacho wanga uchidla mari idzi unotosungwa hauna kuzosungwa sei wakazorarama sei animaona so toda kuti tizive kuti pakafamba sei guys ngatisunungukei this is just an educational life kuti tichitorawo manotsi kune vakasangana nazvo tichidzidza papa pane lesson yekuti the lesson the moral of the story is don't just chiva what you don't know antika musangochiva kawa when I want to grow up I want to be like Dani Dani ari kutsvagwa neInterpol mashua when I grow up I want to be like Dr. Nandipa is now is going to rot in prison ani mashua hey don't just be yes my sister muriseti chaiwo don't just be I want to be like Ningi, I want to be like yourself ichi I want to be like me I want to be the better version of myself usada kundoda kutanzisa Ningi animaona loveness wora tambire zviri sei animaona saka rice anzi kuseva number unoti plus 27 andika wobva wabvisa 0 kutanga unoti 2764999895 uchidaro unobvisa 0 uyu pana plus 27 right fonai guys timbonzwa madiaries fonai tinzwe network yatanga futi iri kunetsa kwanzi manje ndikubika pafoneki alright saka fona iwo tiwe mari dzamakambodla mukurarama vanhu makadla mari dzekubai fona iwo tiwe kuti zviri kufamba sei makadii makafamba sei kuti munhu imbavha munhu anouraya vanhu munhu anodai zviri zvakaitika tiziva diki ava vari kungochiva vana I want to be like Ningi when I grow up antika vagone kudzidzawo antimaona vana vanoda kutodzidza tivaodzidzewo kuti not that everything zvizatinenge chingoona zviri zvangodai so precious vari bo zvavo animaona kuti zvese zvakangodai saka guys fona itinzwe yes faina zviri sei yanzi stage 6 load shedding iwe load shedding yauya kuipai kwa isu kuketi family takatotaura isu kuti azvigare tikaenda zvedu kublock view but okay right handei guys handei fona itinzwe kuti zvakafambawo sei kwenyu makadanana nembavha zvikazodini umwe anotogara nembavha izvo zvanodozemba kuti abude panonetsa because you know too much you know many secrets utoziva kuti vanotobuda vachienda kunoba usiku handika vachinobata yesimai towers mwe vanotoenda kunoba usiku vanotobuda vachienda kunoba usiku asi kuti ubudepo unofa imhondikai unozenda nemasecrets unomaziva ukazontora masecrets kudzoko unotofa vatorimo right now zvatotogara nembavha izvozvi zviri speak papapa vatoripo vatogara nembavha animaona anyway imi vakugara nembavha tinogona kuexcuse musafone henyu because tichida kuti tichengetedze life dzenyu animaona musafone henyu garai ipapo asi tikuda avo vakatobuda vakambodanana nemaconman anditika vakambodanana nembavha vakambodanana nevanhu vanouraya vanhu anditika toda kuti tizive mamoyo domets amutumiri request itai zvekufona ndaona maisa request itai zvekufona nhamba iripo isai zvekufona Dr. Matigimu murisei makadzoka here kuZimbabwe
isai number yenyu mufone tizoti pamakadana nembavha apa kana kuti makadana nemakonimeni aya magindagori yenyu makambodanana zvanga zvakamira sei, wakazozviziva sei zvakafamba sei. Anomaona right. Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Kwanzi chimbondita ied. Fona mamoyo ndikakuedai zvinogona kukangasa network. Muna makadanana negindagori here nokuti mozoiva nomoti ndaizokumhorisa isu tikuda vanhu makadanana nemaboora. Fona wakafanana nemaboorangoma ndo vachikuda kukuedha isi zvemachemera kuti muda kuedwa ndozvangu ndinochida kuti vanhu vakuonei. Okay, it's fine. Uyai muonekwe mutiudze kuti makadanana neboorangoma. Tiudzai kafesi yacho vanhu vachikuonai. Hakuna magetsi, ndiri murima chako makati to. All right. Okay, muri sei? Ndiri right bakoma, muri sei? Ndiri right. Makadiko. Makadanana nembavha. Ini ndakadanana nembavha yanga yakasiya bamombe 30 kuprash. Murume uyu akauya, murume yanga iri mbavha sisimeli. Regai nditange ndinyatsorondedzera nyaya iyi. Ndinyatsirondedzera ichakubva pakutanga. Kwawanga siya abamombe 30. Zvisinewo ari mukomana akanaka zvokuti ukamuona ufungiri kuti anoita zvombavha. Auya kutauni kwabva aba license romwe murume raitoshandisa iye zita rake rainzi Moses Blackoch. Handinyari kumutaura nezita rake aibva kurana chinhu Moses Blackoch. Kwabva aba license romwe murume. Chitupa chake anga asingadi kuti chionekwe, chaigara chakavanzwa kuti saka umwe anga asingadi kuti wallet yake ibatwe. But mari SIS-MELLY handidi kunyepera enda ndigere zvakanaka bo. Ongo usingambomufungiri kuti ndozvaari. Kuti inini aiti ndinoda kukuroora, ndinoda kukuchata newe zvokuti achitaura SIS-MELLY ka. Ndakatomuswededzera padhuze ngati chipouya tigare tese zvedu tigozoroorana. Ndakatoti hatigare tose. Mama nebhegi SIS-MELLY handidi kunyepera enda ndigere. Chimari changu chandaihora pasi papa ndaishanda papa chaichiyanga isiri mari pane mumari yandaibhokurume. Chindizanganisa nyama dzake unongoti vachauya, mai vachauya, ari kungotenderera, ari kungotenderera. Izvo ari kutsvakwa kuti akaba mombe 30 uko kumba. Vabereki vake chakuti avanyatsoziva kuti paaigara vava vasingazivi. Asi vangozva kuti uri muHarare. Auya tagara South Park mukanotsvaka munhu amumuwani kumanyusendi kakuya. Tazviti pfizve watanga kudhiraivha bhazi rokwamunorurama riri local. Achishandisa license yomurume uya. Aigona here kudhiraivha kwachona neni? Aidhiraivha waigona. Anga ari shasha. Aimupostori vese vanhu vanga vari kuHarare nguva dzana 2016 2015 vanotomuziva. Aitomira pana Rizende. Achishandisa license. Ini ndamubvunza naye hama yangu ko license rauri kushandisa zvokuti iye kuti angai munhu wa73 iye angari wa79 zvasingamboiti kuti murume wandinayo ndo wa73 nefesi yake era asi wa73 munhu. Chibva tagara chibva tati wallet yake waiti ukabata waifwabhireko zoti unomushonga ndo zvandaifunga inini. Wandienda takana unoziva kuti chinhu chauri kurambidzwa SIS-MELLY unoramba uchivavarira toda uchibata chete. Uchibata ndasecha muwallet muya ndaona mune chitupa chakanzi Moses Blackoch. Ndikati yena noro munhu ndiwo makore ake ndo 1979. Asi license rari kushandisa nderani? Ndera 1973. Tagara atanga kudhiraivha achienda kuMberengwa achidzoka kuHarare achienda Mberengwa. Wanotsika ikoko. Watsika munhu. Asvika anotsika munhu ikoko nobva abatirwa license. Ona. Iye achaiudirevi kuti uko ndakasiya ndapara mhosva ndatsika munhu ndotofana kuenda kuburial kunoviga munhu so haana kuve akataura wakave akanyara kuti zi. Vanhu vacho vanga vatisati toda kusungisa ngatiite chivanhu panapa tidini titaurirane ugouyawo viga iwe munhu wadiwa watsika akati ndinodzoka ndokuita zvachose kuHarare kana kumbondiudza SIS-MELLY kuti wandaita mhosva ndadii tauya tagara ndaiwanzoti ndikachaita kwamuri kauri kana anga ari wa79 anga ari mukuru kwandiri. All right. Anga ari mukuru, anga atori mukuru zvokutokura chaiko.
All right. Auya paya ndaiwanzotorwa andimirira kuna 5 ndachaisa kubasa ndouya. Akavimwa namapurisa akasungirwa pamberi pangu. Zisimeli pamberi pangu taburiswa mubhazi kukanzi wewe une mhosva. Ende munhu wacho paakazowanikwa license riya akabva ati munhu akandirobha mota. Akaba mota yangu akaenda nayo akatora zvese nelicense nemari. Ndagara mombe 30 kawanaka kuti mombe 30 vanga vatengesa hanzi pane vanhu vaita nezvemabhuchari vachitengesa. Yanga itori mhosva yakazvimirira iri kumusha iyoyo. Ndakazonowa ndatosvika kupi central kuti munhu uri pawanted akatoba mombe 30. Wasungwa paya tainda kucentral tatonoudzwa kuti ambuya uyai nechikafu yomunhu unotori nemhosva dzake hombe. Mhosva hombe dzei? Pandakazonzwa kuti kwanzi wakatsika munhu akauraya munhu. Auraya munhu kumusha wangagara ari pawanted akaba mombe 30 dzinofanira kuripiwa. Handina kufonera kuti ndikuudze kuti mwana wenyu wasungwa. Handina kukuudza, handina kana hama 1 yandanga ndaratidza. Ini ndangozvigarira we. Asi shoko rakafamba rori kanosvika kuna mai vacho vakanditsvaka nechikuwawa. Kuuya mai vachitsvaka kuti ndikuona iwewe. Koigara nemhondi yakadero waigara nembavha yakadero. Ndakatukwa naamai vokuzvara munhu kuti mwana une chivindi wewe. Vakanditukira pamarket square paya kuti une chivindi unogara nembavha hombe uchaurawa. Ari kujereka. Ari kujere, ari kujere izvi. Andikuti 10 mu 30 babudi izvi. Aiwa 30 mombe plus iwe akanoripota murudzi wepassport iyi. Mudzi welicense akati ndakabigwa license ndikabigwa nemota. Saka ndese mhosva yakapinda pamombe pamusoro pemombe pakanzi license. Ndakatanga ndichafamba simepinda kumakoti ndikapedzisira ebo ikitika mukazidhiba likachana chibva ndareka. Ndakanga nditofambira kuti muchiri kuda mudeni pamunhu wamawa kuti ndo zvaari. Munhu uya ndakadla mari yake sisimeli kuvaka musha kupedza nemari yomunhu haisi nyore. Saka kana akabuda kana kudzoka kumusha kwake. Kumusha kupi? Wani mari yake yakavaka musha wamunawo. Upi? Ndaivaka kwawe. Ndaivaka kwangu. Asi maivaka muchigara mese kamuchiti kwaka musha wedu. Mari yomurume sisimeli zvazvinoita imimi kana mukaita murume anokupai mari. Mari yomurume hairatidzi kuti ndakunotenga zenge. Ndotobudza navaningi vangu musati iyi ndakunotenga zenge rinozobvisiwa zenge pamba. Kana ndakunotenga aiwa unongoita uchikwanya-kwanya uchingoiparadza uchikoita zoti hauna zvauri kuita izvo madevelopment uchitodii uchitoita because ukamuudza kuti ndatenga chakati chinova chikadhiriziwa. Zvakaoma aiwa zvinoandastendeka zvo zvatinoita murudomu zvakaoma. Zvakaoma mufundo. Aiwa maita basa chokwadi zvino zvamati muri murume wa79 wanga ari mukuru kwamuri saka muri chana chidoko zvenyu ndinoti mainini muri chitoko. Muri chitokoza munhu wa79 danga ari muri kuma 80 kuma 90. Aiwa ndiro 82 sisimeli. Zvakona mwana dai. Aiwa ndakura sipeli chienda vangu vaitete. Aiwa maita basa shuwa mainini maita basa mamoyo. Zvakaoma. Apa gara nemunhu anoba mombe wakanga kaba mombe 30 wakazonouraya wakazonotsika munhu akafa achishandisa license yomwe munhu. Imi palicense panotorosa neana kaisi zvindi zvokutora license yomwe munhu chinoshandisa kumurodhi uri wotsika vanhu maimwana dutire vanhu unongochigona kurisimudza bhazi iro. Zvakaoma. Right. Gaitinzwe wamwe guys tifona itinzwe vakadanana nembongoro dzevarume fona itinzwe variko vakadanana nembongoro dzevarume varume mbavha makonimeni vamwe mbavha vanotouraya chaiko noti possibility yekuti kazhinji kana ari mbavha achiita like specialite zvema tiende kuti topic iyi iri wrong pachinhu 1
majority, should I say this? Okay, but no platform. Majority of our essay, to be honest, guys, issues. Vanotogara nevanhu ivavo. Varume vavo ndo varume vanotozati murume wangu ndiwe huruweki. Anotozati murume wangu ndiwe huruweki. Anobata vanhu mukunzi. Vakadzi vacho vanenge vachitozviziva. Saka izvozvi nyaya ilaindi inenge isingandofadzi vanhu vakawanda nokuti vamwe vanenge vari mafollowers edu guys. Asi hatisi kureva imimi mafollowers edu. Tiri kureva vakambo paya kudhara vakambo kudhara. Toziva kuti isensitive ningirikiri. Insensitive situation. Semunombe totozviziva. Vakawanda totozviziva. Vakawanda vanogara nevanhu vanoita izvozvo izvo. Vanotobuda kutosiya vakadzi vavo vachina kunopanda. Kunobata vanhu mukunzi huruweki. Vanenge vachitozviziva. Vanotoenda kunoita mabombing ema-ATM. Vakadzi vacho vanenge vachitozviziva. Kutodza kuti baba vakaenda kubasa. Baba vakasikowa takati gwina. Vakadzi vanenge vachitoziva. Anomaona. Saka inenge iri like unopinda mukati mevanhu, but isati hatikuzivi hedu. Tinenge tichingotaurawo zvedu. But tinotoziva kuti zviri kutoitika izvozvi, like presently zviri kutoitika. Ndine vasikana vanotoziva vangu vanogara achitaura nzvimbo. Anditika vanenge vanotoziva kuti varume vavo ndogemu racho. Anditika vanotofamba nemazipanga kadai. Ndotombozobvunza bvunzo kuti hamutyi here nai vasikana kuti hamutyi here nai vasikana kuti mangwana banga iro riri rinofambiwa naro. Anomaona rinogona kunyudza iwewe mangwana. Anomaona asi kuti mari kana ichipinda. Anomaona ndizvozvo. Vakadzi vevanhu vanoita zvekutobomba ma-ATM aya. Vakadzi vavo vanenge vachitoziva kuti vabaenda kubasa. Vanotoziva kuti vanogona kudzoka vanogona kusadzoka. Vanenge vachitozviziva. Anomaona kuti vanodzoka vanogona kusadzoka. Baba vanoba motikari. Vakadzi vacho vanenge vachitozviziva kuti baba vanoita basa rekuba motikari. Vanoti mukadzi azvizivi. Because vatoswera naye akavata mumba. Vatoziva kuti kutooparita baba vanooparita vachidai. Anomaona vanenge vachitozviziva. Saka kana varipo vamwe ndotoziva kuti it's sensitive situation, sensitive topic yatirikutaura because tine timu reduwo ratinaro panapa madiaries. Aiwa munhu ndozvatinoenda topinda mugadheni revanhu vakawanda vekujoni inde tichozvizivawo. Anomaona even varume vanotoba zvokutopinda kunoba kudai nemaoko kudai kunoredza kudai mumahomwe dzevanhu. Vakadzi vanenge vachitozviziva because zvikwama zvinotouya zvichiraswa kumba, zvinotouya kumba kwanzi chikwama ichi mune mari yakati. Vana mai ndivanenge vachitopenengura zvikwama izvozvi vozotora ndivanotoziva kuti tinozonopisa kupi watizonorasa kupi. Vana mai ndivanenge vachitozviziva. Vanenge vachitozviziva. Saka panenge pakati ipei. Anzwa nezvivindi molini kungoti havasi ope ichite kuti vakubudire because vanenge vachiri musituation. Hanzi ndipinze kumadhiri egold and they always get away with it. Isu get away with it here. Mazimba takapusa. Zvinoda kuti uzvipire uinde kunoita izvozvo. Zvinoda kuti uzvipire uinde kunoita izvozvo. Zvinoda kuti uzvipire uinde izvozvo. Hapana here vamwe vada kufona guys vatozoona experience avo nemaboyfriends avakambodana nawo anoita zvekuba izvo zvakatawo besta izvo vakamboenda kujere vakambodidi vakambodana nemahardcore criminals. Hapana. Kana pasina ndinda yangu sezvo network ichinetsa. Hello. Hello, SIS MELLY. Uri sei? Maswera here. Ndaswera waswera sei? Muri palive? Ndiri palive. Daughter rangu panyaya yepalive handigari hangu nembavha. Asi SIS MELLY zuva here kuti kune vakadzi vanoba futi. Hello. Well, all right. Thank you very much, baby. We'll talk. Let me finish here and then you can tell me your stories at school. All right. What is it? Kuti vakadzi vanoba futi. Kune mukadzi wandinotoziva anoita basa rekuba mumashopu. But iye akazoita zvokuenda kun'anga kunotsvaka mushonga wokuti akabe atone mari mukadzi iyeye. Vanoba vakadzi vanoba. Mira ndikudza kuti vakadzi ava vanoba sei. Mira ndikudza. Vakadzi ava zvavanoita manje havapindi vachiba. Munonana anoba munana Pep Store muya munana Fortune mkupi mashopu vaya. Havapindi zvokunoba zvokuti vazhinji vacho vanotobuda vachibudirira vasungwa vabatwa. Anotopinda nepana security padho because anenge ane dhirira security kati. Andiona. Anotoregedzwa achitotora
kutobatsirwa security guard kurongedza chibhegi nekuti hati vanenge vachiti kwai unominya zvinhu zvazvinoitwa zvinoitwa mukati memakumbo mina ndikudzei chigemu ichi chavanoita hani muri kuona sketi handiti sketi ukuona sketi handiti mukati mesketi yakareba kai ilong sketi ichi vanopfeka chibhurugwa mukati chinenge chitaiti so uri kuuzisa chitaiti ichi chibhurugwa ichi chinosungwa kumakumbo netambo chasungwa kumakumbo kunetambo mukati mechitaiti umu macho handi sketi ifled sketi vochindonyera handika zvinhu zvazvo zvachindonyera anotobuda kana nezvinhu kana 30 nokuti chikandonyorwa pamakumbo kudai zvonyorwa makumbo zvononyorwa padumbu zvakadai so zvinenge zvakawanda handiti sketi ya inonge ifled sketi hakuna nombotonyatso kuongorora kuti wakaitei andowana chinhu vanenge vakapfeka pasi ichi chinonzi pfuti vanochiti chipfuti so chibhurugwa ichocho right otonyatso kutobuda nepane security paya sekuti anenge ane kati yake security jana kachitodza kuti tikapinda manitesti pakati nepapinda manesi kana anenge akatodza kuti iwe security pazvatichapinda nazvo asi tiri kukupa 2000 day yako andiona zvokuti munhu unozotengawo mota wotovaka kumusha wona manje vanoita vanhu vai kana vachimba everyday vachibuda kana tine zvinhu zve7,000 everyday and anotadzanei kuvakaimba nokutenga mota. Do you know kuti vanhu vaya vatorarama malife yakatonaka sire kudarika life yevazhinji vanoenda kubasa dzimba dzakawanda dzinobadzidzimasiwa vakadza vane motikari dhiri kati saka vabatwe vanozosungwa chitemuso kuti vachinja security guard handi mukoi asiri dhiri ndio vanosungwa kana pauya munhu kana ari mudhiri nemunhu vanobuda nazvo vanobuda negemera kana ne15,000 vakadzi vakawanda kuzimbabwe vari muno musouth africa muno including majaya zangu apo vanoita shoplifting mashops umu zine mukadzi edgazi vakapinda muno manzi vakusunidzira uko vokutaura kuti hanzi tinokubaya nemanga shopi yaisiya baba wako edgazi vanotovarega vachibuda saka vatozviziva vakadzivaa motikari vakawanda vachona aiwa vanobuda nekadho straight away nekadho zvakanakisa vanopinda nana small city haimuzatuna small city kunodiwa guys haimuzatuna shope yenye kuna small city anodiwa zvisingaiti kungoti zvinhu zvinobawo zvemubava zvizoziva hazviri kubigwa zviri kuna small city vasikana vaya vaiti ukapinda mushope kuda madhiri ukati ukozitone bheke kana uine chebheki chakati kurei vanonyatsokuongedzera musfitting room mweya ndivo kana uchopinda musfitting room unopiwa kana zvinhu 3 zvakafanana woregedzerwa 2 tokuda ne1 chaunenge achiita chidiki vanodzosera zvatoita 2 wotina chaiwa size wotobuda pari vachopinda kati chinhu chiri kuita 200 rand iwe unosiya wabhadhira 50 rand kana 70 rand hanzi kuuk mashops ane mataxi tegi rinonira kana chinhu chakabatwa mumaoko kudai chiri plastic but mashopu echina emaindia ichi hari zvangobuda zvinhubhegi remember tikarira security guard ari padoo inhindikiri isindicate vanoziva kuti vanozotobudisa sei hanzi ini ndakabirwa nezimunhu ramunoziva euka ini ndakabirwa nezimunhu ramunoziva ndiye yamajaizi unoita shopuda futi saka iwe pofu dbrain unoziva kuti pano padiaries pane vanhu 151,000 unoti hapana madiaries anoita zvokuita shopuliting haivaziva vanoita shopuliting but chaita pfungwa dzako chete ndofika munotoona zvakawanda toza zvakawanda do you think kuti hapana kuita shoplifting hativazivi asi vati varipo ndochokwai poita kuti vanoita zvemaatm bombing hativazivi patozoti vatoripo pano varipo network ikunoita regasi network yaufa
Ivengai comment yandikiri mwana wangu. Ivengai comment yangu. Guys, look at this guys. They should find the building. Send to you. After Takao perfume quite one of these. Into it. What I guess the pattern. The pattern. They use for 10 to the 10. Zina pride munogona kubava rive vanhu mutedza kuba mutopo shamwari murume munhu haabiwi baba neshoka dzoti churi achiuya kwauri murume munhu